Ya, mwenda mbele. Yesu baba. Urukita se urate shama. Were baba. Aiwa ndi right. Sema miti. Ini pele zvinondinetsa serei. Chimbondudzo pakabva dzinza redu chero. Dzinza. Baba. Ukandudza pakabva dzinza redu. Dzinza kwabva dzinza. Dzinza renyu. Exactly. Zvinombonetsa. Handiti mimi makambogara kuBulawayo uko. Exactly. Mukadzova kuBulawayo mukanogara kwaGutuku. Exactly. Makabva kwaGutuku ndo makaya kuAirport. Makabva kuAirport paipe ndo mazuva makazi munogara kuBold Hall paipe. Makabva kuBold mukazoenda kuchitungisa uko. Ndo makaziva kuno kuAvonleo kuno. Exactly. Ndo kwakabva dzinza renyu. Inastara kuti kutama kwese kandi kutaura kutama kwese kwa Mungu utaura kwatitika tutara pakabva dzinde redzinza isusu kuti tizovapa kuleso pakabva dzinde racho ndipapa imi muda kuedza kurevera kuti pane dzinde chaipo chaipo. Exactly ndo pandikuda inini pango chaipo ndo pamunyazo ya ane munoziva sekuru veku-UK vaive sekuru veku-UK yo vakabva ku-UK ovauya kuno kubva vasangana navamwe amai vaigara kuAvonleo vakasangana namai vaigara kuAvonleo ndo pavakabva ivo kuAvonleo ikoko vanogara kwamachipisa vagara kwamachipisa vabva vaita vana vatatu amai ndo pakabuda amai vachipo vaive amai vachipo ndo vakazoenda sei vakazoenda nemurume wavo vabereka chi Silivia amai vaSilivia anomaziva Silivia iyeye ndiye akazobereka sekuru ababa venyu handika baba venyu imimi wabva vazobereka pavakabereka baba venyu vangwana vakadzi 3 pavakadzi 3 wechitatu wacho ainzi mai John ndo vaigara kupi kwaGutuku ndo vakazobereka imimi amai John mbavakabereka imimi mwenda mberika Chii baba? mwenda mberi takabva kure apakamba tanambobata kana 1 ipapa takabva kure ndangona chiti takabva kure hapana panambobata kana 1 ipapa takabva kure takabva kure unokona kuzodzokorodza ireso futi kechitu aiwa baba takabva kure manje ipapa saka